kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagwira kukutendai netsigiresi yamuri kutipa tukona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Sekuziva kwenyu mukaona tabuda muza kuti aiwa pane nyaya dzinotyisa, nyaya dzinosuvisa, nyaya dzekuti mukanzwa vazhinji munobva matanga kuti aiwa vatanga vatori venhau kutiudza zvinhu zvisingaitiki. Asi chakanakira television unomva waona kuti aiwa munhu wacho ane nyaya ari kutaura ari pedyo neni uye zvaari kutaura zvacho unotoonawo nechiso kuti aiwa apa pakutaurwa chokwadi. Muzora nhasi tine mudzimai abva kuMwenezi yakati aiwa chimbomiraiwo ndikudzeiwo nyaya iri kuitika mukati memhuri yangu, nyaya iri kundishaisa mate mukanwa, nyaya iri kundishungurudza zvokuti iko zvino ndakatozosvika pakubatwa chirwere cheBP nekuda kwekufungisisa matambudziko anenge achiitika mumusha. Vari kutiwo vane mwana wavo akangoita 3 days ari pabasa achangotangawo kuita nursing yake kana kuti achangotanga kuita mukoti ndokumva atanga kupenga. Ndikati taure namama Mai Chris tinzwe kuti dambudziko remwana rakanyatsotanga sei uye vari kumbofambawo here kuti vanyatsonzwisisa kuti chii chakaitika pamwanasikana wavo. Mama makadi? Tinani makadiyo henyu? Ndiri nani. Kuri sei kuMwenezi? Aiwa kuMwenezi kunopisa kuMwenezi. Ndauyawo panapa ndine nyaya yangu. Tisati tasvika kunyaya yenyu mama. Mati kuMwenezi kunopisa. Kuno zvakare kuHarare kunoku kuri kungopisa. Toti here pane musiyano here kubva kuzuva rekuMwenezi ramama muchinzwa nezuva ramunzwa kuno kana kuti zvangofanana nyika yese? Aiwa kunoku kuHarare kunenge kuri nani because mvura yakadombonayawo. Kweduko kunopisa zveshuwa. Kunopisa, kupisa chaiko chaiko. Chifu wekuMwenezi uku ndiani? Chifu wekuMwenezi ndi chifu Chitanga kana chifu Neshuro. Ndokwamabva uko dziri kuparwa kamhosva kuMwenezi. Aiwa ichokwadi dzinongopariwa mune vanhu munopariwa mhosva dzakasiyana siyana. Mama taona matitsvaga mukati veduwe imbouyaiwo ndikudzewo mashura kana kuti nyaya yakaitika kumba kwangu. Dambudziko rakatanga sei mama? Ichokwadi inyaya yekuti unenge uchisingaziviwo nzvimbo plus matangiro. Saka pandangohavo nenyaya yezvevanhu ndaita chidokwaira chokuti ndiindewo nedambudziko rangu. Ini tine mwanasikana wangu wechinhamba 2 anonzi Tembai Kuriremwe. Tembai Kuriremwe uyu akadzidza pamasogwe ari musikana anga ari right. Aikwanisa kuzviitira zvinhu zvake zvose, aiva mwana aigona kuchikoro. Saka mwana uyu aidzidziswa neCapenham, dhona rinonzi Capenham Trust. Akapedza chikoro chake zvakanaka, achibva arogwawo semwana womusikana. Akarogwa zvakanaka, akaita mwana wake 1 mukomana. Aita mwana wake 1 akabva aita kosi yake Red Cross kumaTB Mission. Aita kosi yake Red Cross akabva apedza. Ava kuinda kunotsvaga basa kuChiredzi. Akabva awana basa kuChiredzi. Akaita 3 days ari pabasa. Aita 3 days ari pabasa ndakazongonzwa ndakudamwa ndakunzi mwana adini ari kugwara. Saka pandakainda ndakaona mwana akasungwa airatidza kuti achitopenga. Kupenga zvazvo kukurura hembe dzese kana dzemukati. Saka ndakatora mwana nchibva ndaenda naye kumba. Samai ndakazama nepandogonawo napo. Ndakaenda naye kuchipatara, ndikafamba naye kun'anga maprofita. Poga pandasvika vaingodanidzira mari, vamwe vaitondidanzira mombe chaidzo ndikasara ndisisina. Zvanga akarogwa zviya zvakapera. Saka iko zvino chakunyanya kundigwadza zvaaitawo izvozvo hake zvokununga matanda nekukurura hembe haachaiti. Pakarapiwa ipapo akamboita 3 months ava right. Ava kuzama kunyorerawo kuti angawana basa awane kuchengeta mwana wake. Akabva zvatanga. Matangira zvakaita iko zvino akangonyarara. Munhu uya anoti tingangoti nguva yese anenge akanyarara hatauri nemunhu. Ende mumba haabudi. Mukangomubudisa mumba anobva adonha. Kudonha oita chamudzinguriro odonha. Ari mumba momo ari kuita mastaira akasiyana siyana. Ari kundipedza simba ende ava kutondipawo kana neni ugwere. Pane pamwe paakabuda Ndebvu
kubuda ndebvu semurume. Koita pamwe paakabuda mvere, muviri wose kuita mvere. Asi mukufamba kwandaingoita mumaprofita nemun'anga zvakabva zvapera. Asi vanhu vazhinji vekunzvimbo yekwedu vanozviziva kuti ndakasangana nedambudziko iroro. Saka zvinhu zviri kundigwadza, chinonyaondigwadza muupenyu hwemwana uyu ndezvokuti ini mai vacho ko kana ndikasavapo achachengetwa nani, plus mwana wake ane 7 years achashandigwa nani. Hongu baba varipo, asi vana baba chaivo vanoda pana mai. Zera raatanga kugara nababa vake ndo riri kundishungurudza zuva rimwe nerimwe. Saka ndiri kufunga zuva rimwe nerimwe randofunga ndechimbofunga zveupenyu hwake mberi. Alright mama, ndanzwa muchiti makasvika imimi mwana akatosungwa achiratidza kuti ari kurasika njere. Makabvunza here paaishandira pachipatara ipapo kuti zvakatanga sei kuti mwana azosvika pakurasika njere, vazosvika pakumusunga, zvakanyatsotanga sei? Chokwadi chaicho hachisi kubuda nekuti pandakangosvika ndakaona ana sisi vachona ivavo. Kubva ipapo kusvika izvezvi hatisi kutaudzana. Ndakazama kuvabvunza kuti ko mwana afamba sei. Saka mukutaura unenge uchiona sekuti kuti umanikidze munhu kuti ataure chokwadi zvinonetsa. Indakangokwanisa kurapisa mwana nepandogona napo kusvika izvozvi. Sisi vamukutaura vasisi vacho mwana wenyu mimi? Aiwa, mwana wavatete ndiye anoziva kugara kwaaita muchiredzi momo. Mwana wavatete vangu, asi ndiri kuti mwana wangu. Tichienda ipapo mama, pekuti mwana wavatete mwana wenyu, ukama hwenyu ipapo uri kuita kakundinetsa. Ukama hwenyu wakamira sei nemwana uyu sisi vamuri kuti ndisisi vake, mwana watete asi mwana wenyu? Ini ndakarogwa pamurume wavatete, ndakaita chimutsa mapfiwa. Ningi vatete vangu vafa, ini ndakazorogwa nemurume wavo. Saka ndo chinonzi chimutsa mapfiwa kana kuti chisarapa vana. Saka imi makanoita chigara mapfiwa chatete, chimutsa mapfiwa. Alright. Saka muri kuti mimi pamakasvika kuchipatara makasvika kune mwana watete ndiye akanga ine mwana wenyu, asi kuti hanyatsotsanangura kuti chii chakaitika haasi kukwanisa kukutsanangurirai. Muchipatara macho anga achitova asimo. Ndakatonomutorera kunze nekuti ndakatovati ndiratidzei paaigara. Kusvika nanhasi handitozivi paaigara. Zvoratidza kuti vaburitse paaigara panonetsa, panenge pari kunetsa. Sezvo ndingori one semunhukadzi hauzowaniwo mapowers akanyanya akadzikadzika. Saka ndakangoona kuti zvese izvi hazvina zvazvoshanda, chandokwanisa kuita kungorapisawo mwana. Saka ndakazamawo nepandakazama napo, iko zvino ndagumigwa. Alright mama, ndikunzwa muchiti paaigara pacho vakaramba kuratidzai. Samai, mwana uyu paakatanga kuenda kubasa haana kukuudzai here kuti mama ndikugara pakadai kana kuti iko zvino ndikugara nasisi? Ukama hwenyu hwanga wakamira sei, hwemwana wenyu nehwenyu pamwe chete nevana vakasiwa natete venyu vanova vana venyu zvakare? Aiwa, ini ukama hwangu nevana vavatete vangu handina chishoro navo. Saka mwana paakangosimuka pamba achiti ari kuenda kuna sisi vake, hazvina kundiremera. Ndakangoti aenda kune umwe wake. Plus pandakanomutora ini, ivo sisi vachona ndo vakatondifonera kuti uyai mutore mwana, chimiro chiripo chakadai so. Saka pandakangoenda ipapo ndikanotora mwana, neukama hwakabva hwatoperera ipapo. Ivo kuti vachikominiketa neni kana kuti tinyatsoziva kuti ugwere hwemwana hwakabva papi chaipo zvakunetsa, nekuti ivo kuti vakominikete neni zviri kuvaremera. Ndazva muchiti makazombofambawo nemwana. Tsanangudzo dzaiti kudii, kana kuti kuchivanhu kwaiti kudii, kana kuti kumachechiwo vaiti kudii? Ini zviri kunyanya kundibata kumachechi nekun'anga kwandiri kufamba. Kuri kunzi vepamba pachona ipapo, vanhu vari pamusha vepamba pachona ipapo ngavaungane. Saka kuungana kwacho vanhu vacho ndakazama nepandogona napo kuti vaungane, vari kuramba. The moment yandovati ngatiunganei kana kuti ngatidai, hapana chinobuda. Vanoungana but chinobuda hapana.
chinobuda hapana. Saka ndoona sekuti vanenge vasina hanya nazvo asi mwana ava ne3 years achingori mumba achita mastaira iwawo. Ndingori mai 1 vari kugara nevana, asi ndichingomirawo zvandokwanisa. Semubereki haungazoshi mwana wako, asi anondishutira mastaira akasiyana siyana kuti ndichazi pane pamwe pandinotosvika pakuti nditi munhu here kana kuti pamwe anofema sembwa achiburisa masiriri anoerera kunosvika uko, pamwe anobuda ndebvu, pamwe anobuda mvere. Saka handizviwisisi kuti zvinofamba sei, asi zvinhu izvi zvongozodhisapiya. Seipapapo akatombobuda ndebvu chaidzo ndikashevha, kutonotenga shaving machine kushevha, mvere ndikatonotenga chigero ndikatogera makumbo aya. Vamwe vomasahwira angu aitombouya vachitofamba vachitaura, asi semubereki haurasi tariro nekuti mwana anenge afa. Ndaidohawo pane dzimwe nguva dzandotombofila kuhla cheko zvakabva nepi, but baba vachona vaiva mufundisi. Ini pachangu kutaura chokwadi muna Mwari havana zvavakasiya vandirayira, kana kunge vasiya vambondiudza kuti pane something here kana kuti chii. Ende takangokura tiri vanhu vainda kuchechi, zvechin'anga nemaprofita takatozozviitawo nekugwara kwake tatisingatombozviziviwo. Asi tichida kuenda mama, zvichida tisingazive hedu kuti mhepo yacho inenge ichibva kupi. Pakafa tete vakanga vasiya here vataura kuti vanoda kuitwa chigadzamapfiwo? Ipapo hangu ndingareva nhema nekuti ini ndandiri mwana mudiki, ndakanoroogwa ipapo ndiri mwana mudiki, but makore mangani? Ndakaroogwa ipapo ndine 14 years. Asi nekugara kwatakaita nechishoona chatoziva, ndakagara makore akawanda ndirimo mumusha umomo. Handina chakaipa chandakambosangana nacho, handina. Kana izvezvi kuti nditi ndine umwe musi wandakarota kana kuti kuona something pamusha, handina, kunze kweiyeyi mwana uyu akangotanga izvozvo. Ndazwa muchiti akazombopora. Mama aenda kuchipatara here, makanga maenda kupi kuti azotanga kugara mumba? Paakapora ndakaenda pane umwe murume ari kumba kwedu koko kuseri kwegomo repadhuze nepamba pedu. Ndiye akamushanda murume iyeye. Murume iyeye akanditi ndiri kuda mombe 2. Mombe 2 idzodzo dzikabhadhagwa nehazvanzi yachona, weri kungoitawo maricho iri mubedbridge. Mombe 2 idzodzo dzakabhadhagwa nehazvanzi yachona. Saka ndo paakamboita right, nokuti anga akwanisa kuti akaita 2 weeks ari pamba, oita 2 weeks ari kumurume wachona. Murume wachona ari kushashaumi. Saka aingoita 2 weeks kumba, 2 weeks oenda kumurume wacho. Ava kutokwanisawo kunyorera mapepa ake kuti akwanisewo kuwana basa. Saka pandakangoti ndaenda panext ndo pandakadowana anyarara. Kutomudana zvese zvatichitaura anozviwa nekuti kana ukamuti handei kutoireti anozviwa, asi kuti ataure haatauri. Asi kana akawana musi waanenge achida kutaura anotaura kuti muzvizive kuti anodi, anokwanisa zvose. Ndazwa muchiti akatozombodzokera futi kubasa. Zvakazoresvika papi futi? Ipapo pakungonyarara, murume wachona achindiudza paakazouya anyarara kudaro. Murume wachona achindifonera akandiudza kuti maita fara ndanga ndavasiya kumba. Saka ndavasiya kumba, vangouya vakatakura pesi yavo, pandobva vatoti ndakuinda kumba. Kwai ndichambodoti mira ndikutsvagirei mari, iye angatova murodhi. Saka moto iye akazara kutsvaka mota yekuti mukadzi auye kumba kwedu isusu, atova murodhi kare, vakazomubatira murodhi. Paakangosvika kumba, akangosvika achitopinda mumba achitovata. Saka ini ndakazozomubvunza pandakasvika, ndo pandakamubvunza ko maita fara zviri sei, achibva atonyarara kusvika nanhasi. Ipapa pakauya bhudhi vacho last month iyo, pakauya bhudhi vacho akangotaura mashoko maviri chete. Akati kudi? Aingochema achibva ati mwana wamai vangu mondiregawo here ndakadai. Ndo pazvakangogumira ipapo. Saka ipapo bhudhi vanzwa mashoko ayo vakazombofambawo here? Aida kufamba, asi kuti muupenyu handi munoziva kuti zvine machanel, haungangosumudzi mwana woenda naye.
akatanga ati ndomboudzawo vana mukoma akauya achitoriwo nechidokwaira chokuti ndoda kuti tionewo kuti chii chiri pane mwana. Saka achibva aendawo kunana bhudhi vacho, aenda kunana bhudhi vacho vakangoti tichagadzirisa regai timboudzana tigogara pasi. Saka mukomana akasvika akaita 7 days ari kuno, achibva murungu wachona atotanga kunetsa kutoti chidzoka pabasa hapana munhu, dzoka kubasa pabasa hapana munhu, achibva atokwira akadini akaenda. Saka chakasovheka ipapo hapana. Asi mufamily mamakaroorwawo kana makanoitwa chigadza mabveo mune here history iyoyo kana kuti nhoroondo iyoyo yekuti mune munhuwo akangotanga kupenga kana kuti mune vamwe here vakambotanga kurasika njere zvichida zvatingati zvakadai zvichiteedzana ine mwana? Iyoyo history hangu handisati ndanyatsoihwavo sezvo mudzinza remurume anga akandiroora hamusisina vana bamunini kana kuti vana bamukuru vekuti ndingaenda ndikanovhunza kuti upenyu hwenyu hwavo hwakamira sei. Vangosara vana. Saka muvana umu ini zvandava kutoona ndezvekuti vanhu vanenge vava kuda kuti zvamuwana zvamuwana, maybe kana tikafamba tikatsvaga zvinozouyawo kwatiri isu. Saka nenyaya yekuti ini ndingori munhukadzi ndiri ndoga, mwana mukomana ari kubasa, chokuita handisisina. Saka muri kugara nani komba nemusikana uyu nani futi? Ndiri ngogara ini ndindotori mai ndinitori baba, ndiri ngogara naye ndiri 1 nezvivanin'ina zvake zviri kuenda kuchikoro. But vamwe vacho havasi kudoenda kuchikoro, vari kuenda kuchikoro vari kuprimary, ari kuita grade 5 neari kuita grade 2. Umwe wachona aifanirwa akaenda form 1 gore rineri akatoshayiwa mari akatogara pamba. Ndiye wandakasiya ana sisi vacho. Mwana uyu ane 14 years. Ndiye wandakasiyira vana. Ndiye akasara futi nasisa. Ndiye akasara futi nasisa. Saka ndechitongovhunzawo ndiri kuno kuti ari sei, ongoti haari nani, muri kumupa chikafu achidla, pamwe anogona kuramba, pamwe anogonawo kudii. Ipapa ndechingofonawo ndichingoonzwa sezvo. Kuno dambudziko rakazonyanya kuunzai kuno ndere? Kunoku ndakauya nechimwana chimuzukuru, chimwana che3rd born. Chimuzukuru chakati chabva kuchikoro cheECD chachakarara mudhishi. Saka chimunin'ina chachona vaitamba, apa tiri kungodoti vaitamba, ndobva chajunga chisisi chachona nebanga muziso. Saka ajunga sisi vachona nebanga muziso, harina kuputika, harina kudini. But takazoti tauya kuMorgan's chibva tawanawo dhona rakabatsira mwana reLeonard Seshai, ndo rakabatsirawo mwana kusvika ndasvika kuno kusekuru Kaguvi hospital. Saka pasaidi remwana uyu mudiki yakajungwa uyu akatowana vari kumubatsira, ari kubatsirwa zvese ari kuitirwa hake nedhona iroro. Saka rubatsiro rwamuri kuda nderwemusikana mukuru? Uyu musikana mukuru uyu wandiri kuti ofirawo here mumba mhuri yeZimbabwe. Musikana uyu munhu anokwanisa kuzviitira, munhu anotoriwo nemwana wake. Murume wacho zvotoratidza kuti anenge akundikana nekuti kana anga achida kumubatsira angadai ane mhuri yake ikoko. Saka ukaona munhu orongedza hembe dzemunhu ouyawo kutsetera, unenge udoona kuti rudo apa kunenge guri rushoma. Saka ini chokuita handisisinawo. Pfuma yese yakapera, kana yekubatsira vana vadoko, pfuma yose yakapera. Muchiedza kuti mwana abatsire uyu akwanisewo kudini kusumukira kukwanisawo kubatsira vanin'ina vake semabatsiro akaita achamboenda kuchikoro. Saka rubatsiro mama rwamuri kuda, takatarisa nedambudziko remwana musikana uyu, zvichida izvi zvimhuri yeZimbabwe iri kuona chirongwa ichochi, vanoda kukubatsirai, vanokubatsirai takanangana nekuti muda kubatsirwa nerubatsiro rwakadii? Ini chikuru chandandichida hangu, ndandichida kuti mwana uyu arapiwe, akwanise kushandira mwana wake kana kuzvishandira iye pachake, nekuti zera raava iye ndere kuti azvishandire pamwe chete nekushandira mwana wake. Ndingoda rubatsiro rwekuti arapiwe iye. Muda kuti arapiwe nevanhu vakaita sei?
chero vanokwanisa havo vangava maprofita kana vechin'anga ivavo kana vachikwanisa kana kuhospital hako nokuti kumahospital iko zvino kuri kuda mari dzachona dzekuti ndimuindise kumahospital ndodzandisisina. Pamaenda naye zvainzi problem ndei? Pandakaenda naye akanzi mapiritsi asamwa enjeri nokuti aiti akapinda muchipatara ondonyatsotaura ondotsanangura mazuva iwayo aigona kuzvitsanangurira kudoti zvakadai kana kutoramba kubaiwa majekiseni koko kuchiredzi kwai akatoramba kudobaiwa achitoti mukangondibaya motondiuraya musandibaya. Saka pandakanomutorawo takati kaenda naye kuchipatara tikanomuitisa zvose matesti chichi ose tikanomuitisa zvose akaonekwa kuti anga ari negative. Saka takabva tangoendawo kumaprofita nekuchivanhu koko. Asi mukurarama kwete tichiita umomo ndendawa kutoita sekuti ini ndendawa muipi kana ndichitaura pamusoro pemwana nekuti ndichigwadziwa neupenyu huri hwemwana. Saka pandinenge ndichiti ngatidai ndichitonzi uri kutipuma kana kuti uri kutidii, asi handina hangu kana zuva randakatendeka munhu kuti iwe uri muroyi kana kuti ndiwe wakonzeresa muupenyu hwangu. Handina wandakambotendeka, ini ndiri kuda rubatsiro pamwana chete. Aiwa, tinotenda mama, tinovimba kuti sekutaura kwamaita mukati kuchipatara hapana chiri kubuda. Iko zvino makungoda vemachechi kana vavave vana godobori vanokwanisa kuita sei kubatsirana nemi kuti dambudziko remwana riite sei ripere. Vanoda kukubatsirai mama, vanokubatai panhamba dzipi? Kana vanoda kundibatsira vanondibata panhamba dzinoti 077 843 0800. Aiwa, maita basa mama. Mazvinzwira muri Zimbabwe vandakagara navo pano ndi mama vabva kuMwenezi vachiti aiwa ndine dambudziko rakandiwirawo mwana wangu second born yavo musikana akangoti achisvikawo pabasa ane mazuva 3 ekutanga kushandawo kuti ave mukoti ndopakabva tanga kurasika njere. Vari kuti iko zvino dambudziko iri ane 3 years mwana haachabude panze akangomira padhoo anonzwa seane dzungu otowira pasi, asi kana ari mumba anenge akatogara asi haataure nemunhu kana izwi rimwe chete zvaro. Vari kuti ivo chinonyondityisa pamwana uyu ndechekuti handichazive kuti chii chakamugara, imhepo here kana kuti, nekuti dzimwe nguva anogona kubuda ndebvu semunhu wechirume, dzimwe nguva anogona zvakare kubuda mvere miri wese, dzimwe nguva zvakare anogona kungobuda masiriri kana kuchema sembwa. Handichazive kuti chii chiri kuitika pamwana wangu, kuti ndifambewo ndega. Zvandiri kuudzwa ikoko hazvisi kuenderana nedambudziko remwana. Saka vari kuti iko zvino chandakuda ndechekuti vanokwanisawo vana sekuru nana mbuya vechivanhu, vana godobori, mapastors, mabhishopu, vana madzibaba, yero basa kubatsirana naamai kuti vanzwisise kuti dambudziko remwana wavo riri kunyatsobva papi. Chokwadi munhu angati mazuva 3 atangawo kuita basa rake reunursing obva atanga kurasika njere. Nhamba dzamama kune vanoda kubabatsira ndo dziri kubuda paskrini. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe, tiri pano paZim News Beat TV tichiti chesarai.